YouTube, what's good YouTube? This is your boy Perez and welcome back to my YouTube channel. Kana uri munyowani pano pa channel pangu kusubscribe mahara nditika kusubscribe pachena kana pa isusu noita nonzi spreading humors. Pano tinotaura zvinhu zvakawandzika zvese tinozitaura tida kumhenengura zvinhu zvese zvisina kumhenengurwa. Amana ndakatarisa bani kwa Prophet Makandiwa izvi. I think it's nyaya iri a bit difficult, not difficult as such, no. Or guys don't mind me, I'm driving, so yeah. Challenge focus about it. Inyaya ineka kakuwandana karunkatum. Chekutanga, why is it paenda vanhu kuchechi kwa Makandiwa? Atina kuona the famous people, the likes of ana Passion Guava, the likes of ana Prophet Madungwe, the likes of ana Tifredi, anonzana vano vana pira, anonzana vana Prophet Miracle, po kuita say, why is it atina kuona the famous prophets? Atina kuona vana Sekuru Tashu, atina kuona vana vari kuisa vanhu marukawo zvatiri kuona Facebook, vanhu vari kuenda anzana vana madzibaba kuna madzibaba vefarisa kuna Zigo anzana madzibaba nawo vekuchitumiriza atina kuvaona. Why is it atina kuona ma-famous prophets and famous nganga dzichienda nhasi kwa Makandiwa? What was happening? Why is it kwaya tuvanhu twanguya tukono tikusambara futa twanguita sana Jinimbe twangouya tuvanhu zvinaba? Why is it zvafamba zvakada? Apa there is something fish up. Apa tofara kunyatsoita mhenenguro tonyatsoita tsvakurudzo apa pane something fish up. Who are they? Who are those people? We don't even know them. Yes, we don't even know their churches. Where are they from? Kana pachinge pana anoti anoziva machechi awo nemaprofita aya achada kuya ahumiliate kwa nhasika, come in the comment section, tell us. That's super fake. That was super stage. Makandiwa kuona kwanda zviteni auya nevanhu vake Makandiwa vaanotora umwe tokada kutambiswa afrandiro kanzi ndopaka 2000 ungarambe iko kumba kwako usina sugar usina chekuisa patable ungarambe waofwa nemunhu waMwari. Who are those people? That's the first question. Ndianani? Who are they? Yes, machechi awo ndeapi? Vanoprofita chii? Tira kuziva kuti vakamboprofita ani, machechi awo ndevapi, ndevekupi, ndevanani? I think they were supposed to introduce them. Kuti avanonzi madzibaba mbiya, chechi avo ndinonzi zvapupu zvevapostori iri paGleno raBhiba number 25. Toziya kuti ndiprofite kwa zvapupu. Toziya kuti hatichauya kuchechi koko because mweya wenyu wapotsa, maybe network yanga yaenda wemweya. Why are people playing nomweya zvakadaro? Ndambotanga chatirasede kwa baba, but that's what man. Like look aside nyaya iyi ne different side. Ndivone rikwe side zikubva nevamwe ndimbotasawo zviri kutaswa nevamwe. Of course pasha atora million, but why is it they are not those famous prophets? They are not there. Why? There's something fish up. Paita kakutambana apa. Isusu totasa nemasowo umwe tasa mukatikati. What's happening? Why is it vana Madungwe hapo ingo vanoiti vari kuuya vanhu? Why is it vanhu vese vakachallenge vachiti vari kuuya hanzi ana Mparinga vana? Where are they? Tell me, doesn't come second man, there's something fish up. Because pango nhongo zvigunduru zvikangodziwo yemutimirira apa vanhu vakatoradza vatonenzara kumba kwavo vakaofwa kana $20 kuti haunyepe kuti uri nhingirini kuti uri muprofita vanouya. Why is it hana kuverenga zvimwe zvikwangwani zvavo? Why is it zvikwangwani hazvina kuverengwa? Zvikwangwani zvazvo zvavanga vachinyora zvazvo taida kutoona kuti pakanyorwa kunzi chii, taida kuona pachiverengwa. Kukana vanyora zviri niyeli, kukana vanyara kupikisa munhu waMwari, there's something fish up amana. Tell me down in the comment section what you think with it. So I mean, anyways, subscribe mahara. We just having a normal conversation. Don't tuka me or ukantuka ndokupindura. We just having a normal conversation. Mafungiro wangu ndizo mafungiro wako kuitachi in comment section, understand? And then like that we move. Anyways, I thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe. I love you.